Ina handizivewo kuti yangu iconfession here or I need help. Zvakaitika ndezvekudai. I was married at 18 years. Ndikaita first born yangu musikana. So mwana wangu ava ne7 months. Murume akabva amitisa. Murume aiva musoja. So mukadzi akauya pamba ndikagara naye zvakanaka. But murume aisagara pamba because aiti haade mukadzi uyu. Mukadzi akauya kumba achiti adzingwa pamba because aigara nastepmother. So ndakazvitambira tikagara bho kusvika mukadzi uye apedza zvemaintenance yake ndokuenda. Though asina kuzoenda zvakanaka. So ndakazogara till 2015 murume akaenda kudeployment kana kuticheuka. Saka vabereki vakati zviri nane udzoke kumba since varivo vaimbobhadhara rent pamwedzi mitatu yaanga asipo. So ndakadzokera hangu kumba ndikanogara and iniwo ndanga ndakutozviudza kuti zvemurume uyu handichada. So after some months I met mumwe mukomana tikadanana taiwirirana zvedu and aiziva everything about my situation. So murume uya baba vevana vangu akatanga kuda kudzoka manje semunhu akanga akaroora akaenda kumunyai akazobvisa mari tikadzokera kunogara tese. But ini ndaisada, vabereki ndivo vaingotidzokera but mafeelings naye kutaura chokwadi ndandisisina. Then ndakazoita umwe mwana 2017. Zvefamily planning ndaisaziva zvakawanda, ndaingoziva mapills of which ndaikanganwa, ndosaka ndakazoita mwana wechi2. But problem Rudo ndandisisina, ndaingofunga uya mukomana wandanda kudanana naye. Then 2019 takarambana futi. 2020 ndikabva ndauya zvangu kuSouth Africa. Ndaitira ndisawane mukana wekuzodzokera kumurume uyu since Rudo naye ndanga ndisisina. Ndakatoita zvekutiza pamba ndikauya kuSouth Africa. Then I reconnected nemukomana uya. Iye anga ariwo hake kune imwe nyika but taidanana zvedu pafoni ipapo zvekuti ndiye wandaitoti ndine mukomana wangu. Then all of a sudden akabva angonyarara. But mukomana uyu ndinomuda zvekuti even ndikaita mumwe mukomana kuda kuti ndikanganwe nezvake hazvishandi. So 2021 ndakazoita boyfriend muno muSouth Africa and I'm still in a relationship iyoyo but I don't have feelings. I'm trying to rub off mukomana uyu but it's not working. Apa anotombonditanga kuFacebook and the worst part of it kana akambonyarara ndikangomurota the following day anobva atanga kutaura neni handizivi kuti ndoita sei. And I really love this guy. Please help me guys, ndoitawo sei panyaya yakadai.